Usabe chinhu chemunhu, usatore chausina kushandira neziya rako. Kune vari kugadzira vanhu vakaita seivavo. Right, mhuri yeZimbabwe yatirara, handifambire nyaya dzemanyepo, handifambire n'anga dzisina musoro, handifambire maporofita enhema, vemashiripiti, vemabhidhiri vanobira vanhu mari. Munoziva ndiri mwana akatendeka, ndinopfeka zvewhite, ndinofambira vanhu vakachena, vanobatsira zvechokwadi. Mhuri yeZimbabwe, ndine vhidhiyo randaiva nezvaro muzuva ranhasi. Vhidhiyo ndarifambira pasi pasi, kunonetsa cheko cheko kuushe wekunze kuna sekuru vari kupisa zvaizvezvi. Hatidi kunyeperai mhuri yeZimbabwe, kuudzwa hunyimwa sembare dzekumusana. Zvandinogona semushamarari wenyu, ndinongokuisirai nyaya sezvairi. Kana ndati munhu uyu ndewechokwadi, mufonere nendichireva ndewechokwadi. Garai mafona, fonai fonai, musanonoke, wanzai makozi, nekuti munhu uyu ari pakurova vese vaya vaya vari kubirwa pakumhanya, even vanoda zvekuromba, ari kurova futi. Inangu handisati ndakuda kuromba, mari yamuri kundipa iri kundikwanira. Much love. Mirai apa mukoma, mukoma mirai apa. Mirai apa mukoma. Musaende. Mukoma. Mukoma siya izvi mukoma ka. Makadii? Mukoma mirai mukoma. Tiri kungonzwa varunzi mukoma, chii chenyu? Mukoma chimbomira. Chakaitika ndechekuti inini ndinogarawo kwandinogara, asi ndakafonerwa nehanzvadzi yangu iri kuUK, ikati, "Sisi, kumba kuri kunzi kwakabiwa masolar." Asi pamba pana panogara vakomana ivava vari two, ihanzvadzi dzangu. Ndodzaichengeta pamba. Ndodzaichengeta pamba. Saka zvadaro ndakasvika ndikabvunza vakomana, ndikati, "Vakomana, chii chakaitika panapa?" Vakomana ndopavakataisa chatinoita sei chatinoziva. Ndopandakafonera vahanzvadzi ndikati, "A bhudhi, kunoku vakomana vari kuti havasi kuziva mabirwo akaita chi masolar." Ndopavakati, "Ah, ini ndine n'anga yangu yandakaonawo pamedia, ndichaenda kuna sekuru ivavo, kana ndokufonera woenda kupi ikoko." Ndopavakandifonera vakanditi enda. Ndopandakaenda, ndasvika ndakapiwawo zvandakapiwa nasekuru ivavo. Ndobva ndauya, bva ndasiya pachi pamba. Ndakavaudza ndikati, "Vakomana, inini ndaendawo kwananda kuti ndiite sei, ndiende sinzi mati masolar hamusi kuziva." Ndopawakati, "Alright." Asi ndazodaro ndazofonerwa neushu. Mukoma, mukoma ka. Upi? Wacho ushu. Uyu ari kuti mukoma. Ari kuti mukoma ushu akati, "Tete, dzokai kuno, pane zviri kuitika." Ndopandasvikawo, hanzvadzi yangu iyo iyi. Saka sekuru wacho nawambobuda here, makataura nawo? Sekuru, ehe, kubuda vabuda, tataura nawo. Asi sekuru vati makususu kuti tigadzirise zvinhu panofanira kunge pane zvinhu zvakaita sei, zvakabiwa. Alright. Mukoma. Makadii mukoma? Zipo, makadiwa? Ah, tiripo. Zvinhu zveshuwa ndimakatorere? Inini handingati tisi takatora, but nguva zvikuitika pana mukoma wangu. Mukoma wakatombouya vakati kune ma vane madhiri avainawo, handiti? Vane madhiri avainawo mukoma. Ndichibva ndabvunzawo ndei, vakati vane munhu wavari kuziva vada masolar, vachiti vaofwa mari. Ndobva mukoma vati, "Handei totengesa masolar." Ndikaramba. Saka ndaramba kutengesa masolar ka. So inini zvoti masolar ndakazongoona mumba moto hamusisina, kwaiti kana magetsi akaenda ka, zvataisimboziva kuti kune kuine moto kuti taishandisa, kwakusisina. Ndakazobvunza mukoma, wakati hawaziva. Ndakazongoona mukoma watanga kudai, so handitomboziva zvakafamba seini. Alright, zvakatora nguva yakareba sei kuti uyu munhu atange kupenga kubva zvamataura nasekuru? Ah, hazvina kumbotora kana one week, cause ini ndakanga wabvunza ofisi ne ndakaenda uri musi weSaturday, ndikanobvunza vakomana. Ndadanzwo kuti vakandifonera Sunday makuseni, vakanditi ndiende kuna sekuru. Saka ndikazvitarisa zvinenge zvaane 4 days. Chete. Hazvina nguva, ehe, zvaane 4 days mukomana atanga kudai so. Alright. Hei, ende vari kukuvara. Saka sekuru apa vari mumba, handiti? Eh, sekuru vari mumba. Alright, rege tikumbire kukurukura navo. Sekuru, ruregerero nekukuisai pamhepo. Makadii sekuru? Tiripo vazukuru, makadii? Hatiripo. Tauya pamberi penyu sekuru sevazukuru. Tine mhuri iri panze ine murwere ari kurwara. Mune zvamungakwanisawo kutiudza here maererano neurwere uhu? Hongu vazukuru, vakauya pano padare rasekuru Kambangu. Vakakwanisa kutaura zvakabiwa. E, inini chandinokwanisa kugadzira ndakamuti chitora ivhu pakabiwa pacho. Ndikagadzira magadziriro andikaita. Ndo dare ramukuona nhasi uno iri. Alright, alright, alright. Saka vari kurapanurwa here zvichafamba sei? Iko zvino vazukuru vangu handisi kukwanisa kuvarapanura nokuda kwokuti ndinoda zvinhu zvakabiwa zvikwanise kudzoka muno mudare. Nokuti ndikwanise kuvarapanura. Naiye wacho akapiwa zvinhu izvozvo ngaauye nezvinhu izvozvo tikwanise kuti tikwanise kurapanura muzukuru wangu uyu ari kubatikana. Alright, but sekuona kwandiri kuzviita sekuru, e, muzukuru wedu uyu ari kupenga nenjere, saka achaziva sei kwaakaisa zvinhu sezvo iye ari kupenga? Ndichaita kuti ndigadzire iko kwazvikaenda zvinhu izvozvo. Munhu iyeyo achaita kuti auye azopa muzukuru wangu zvinhu zvaakatengeserwa zvokuba izvozvo, ndokuti ndikwanise kusunungura muzukuru uyu akachinge vauya muno mudare, nokuti ndinonge ndichida kutozoripwa. Alright sekuru, e, sorry nekubvunza umwe mubvunzo, munorombesa here? Inini ndinoita zvose zvaunenge uchida iwewe, ndo zvandinokwanisa kukuitira. Zvausingadi handiite, muzukuru wangu. Alright, ndinotenda sekuru, maita basa.